31 January 2025 muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates ari kuitika iko zvine zviregedza ndingoti gaga because zvinhu zvacho hazvina kutombomira zvakanaka. Nezuro President Emmerson Mnangagwa vakatambira uyo SADC secretary from Botswana akapinda muZimbabwe nezuro. Ivo vakatobuda vakakonfirma vakati I was pleased to receive SADC executive secretary Mr. Elias Magosi at State House. We discussed key regional priorities and a shared vision for sustainable development, peace and prosperity across Southern Africa. Nyaya iripo yave kuitika iko zvinde ndeyekuti vakabva varonga a meeting iri kuitika nhasi musi wa 31 January muno muZimbabwe. Meeting iri kuitwa yakanangana nezvinhu zviri kuitika ku DRC kuti vagarisana vambokwanisa kutaurirana kuti kumboitika peace. Nyaya yema-rebels M23 yanetsa zvisingaite. Pari kungoreka kunongedzerana because nezuro pakazobudawo nyaya pakutaura kunzi president of South Africa Cyril Ramaphosa vakabuda vachitraya kutaura na Paul Kagame president of Rwanda because zviri kunzi M23 iri kutarisirwa kuti inokwanisa kunge iri yake iye Paul Kagame. Asi Paul Kagame akabuda achizviramba achiti no, inini havasi vanhu vangu, vanhu veikoko vakazvarurwa ikoko, asi vanhu munogona kungotaura zvamunenge muchida kuita sei kutaura. Saka ndo nyaya iri kunetsa iyoyo nekuti ma-M23 avari kuuraya vanhu. Kwakaenda masoja eSouth Africa akanofira ikoko, mamwe akangowanda aingobatanidzirwa, but masoja aya anga ari ma-peacemakers, vanhu vekuti vanga vaenda kunotsvaga runyararo ndobva vasvika bva vatobatanidzirwa mucrossfire vavaurayiwa. Zvinova zvakasimudza hasha dzaSouth African president Cyril Ramaphosa uyo anga akutonzi nevanhu ko kana iye ari kuisa effort yakawanda kudai, what more SADC chairman President Emmerson Mnangagwa vari kumboitei? Vanofanira kunge varivo vari number 1 kana kuti vari pamberi kumhanyirira nyaya idzodzidzi kuti vange vachita sei, vachitaura nezvadzo. Paul Kagame wacho akabudawo achitaura kuti haasi kutombotya South Africa haikwanise kuplaya role yepeacemaker, kana vachida ngavaite yese yavari kuda, tiri ready for them. Saka amene kuti nhasi muSADC meeting umu zvii chaizvo zvida kunyatsosimbisana kana kuti zvida kunyatsodiscusswa imomo because yatonzi iri kuitwazve emergency chaizvo yangomukira panzira nyaya yacho iyoyi. Ndichazokuonesai kuti zvii zvichange zviri kuitika ende ndichakuonesai zvekare kuti ndanani mapresident vachange vaatenda SADC summit iyoyo iri kuitwa nhasi. I am sure vamwe vachaatenda virtually nekuda kwezvikonzero zvakasiyana-siyana, asi vamwe vachatouya paground since SADC secretary vakagara vapindira vaElias Mpedi Magosi vekuBotswana. Regedzai timboona kuti chichi chaitika. Zviri zvanhasi kana muchinge mapedza kulaika mudondiudzawo kuti nyaya idzi muri kudzionawo sei nedzinyaya dzimwe dziri kutaurwa panapa nevanhu vakasiyana-siyana. Pane post ndiri kuona zvangu yakapostwa nauyo Minister weInformation and Publicity anonzi Muswero achihama maofet akaburitsa achiti maprojects akaitwa naMnangagwa, it's almost 8,000 projects from 2017. So ndokumbirawo vana vaZimbabwe kuti pane project here yamakaitirwa naMnangagwa kwamuri ikoko, project yakamira izvezvi yakapera i-8,000 ma-ground breaking asina anything chakazoitwa pazviri. Chinhu one chandakangoona chete inini semwana weZimbabwe chakakwanisa kumisa imbavha ndo dzakakwanisa kubuilda chikateo chavo chiya chembavha chiya nekuisa ivo vapana vanonzi Varakashava, ndo chinhu chakakwanisa kuvaka from 2017 chocho. So now yekuti 2030 ndinotsigirana nemaofeti kuti ngaachisiya akundikana murume uyu, akundikana, hakuna kwatunoenda naye, takatungamirirwa nebofu. Saka nhau yekuti 2030 nevamwe vapanhu vari kumudefenda, unoona timu romudefenda ndo vapanhu vacho Varakashi vanenge vachipuhwa ma10 years per day ava nokutengerwa manduwe nokukwirirwa vakadzi. So nandiri kukumbirawo kuti dai vakwanisa kuwana nhamba dzamachakairi
kana mavetere any minister mondikandiro nhamba idzodzo, nokuti we are sick and tired of this bullshit. We are now tiri kunyika dzimwe dzatinoona dzichiitwa zvinhu nemazvo pasina kuvengana kuti uyu ndewe-DA kana kuti uyu ndewe-EFF, vachipinda muparliamendi vachikweshana zvokuti president anotochalenjwa kuti gara pasi, president hamuna chakutaura, but hakuna anourayiwa, hakuna andasei. Election inongoitwa every 5 years. So those who are supporting Zenzi 2030 ndo mbavha dzacho idzodzo. Tarisa kuti hakuna vari kuzvitsigira kunze kwavapanhava nemahuri anonzi naChristina Charumbira nana Cindy. Ndopanhava ranzenzi varakashifo Mashi West. Ndo imbavha dzese dzatota nezvadzo nedzimwe nzenza dzinorarwa nemadhara yaya. So my audience atinoita achisvikawo ikoko kwavo kwacho kubasa kwavo ikoko, dai Mwari aichitira zvakanaka vachinzwawo tauro kwatinichiita. That 20 years anopa kana 10 years haifi yakasapota the whole family yake. Zimbabwe ngaive nemutungamiri create a better conducive environment yokuti ma-investors anouya anomhanyidzana kuuya kuzoshandira muZimbabwe. Look now, ana Ann Richards vari kuvhara. Okay, mateja takaona pasina chinhu mashows. So tiri kuenda kupi nevanhu ivavo? Hapana kwatinoenda. So inini ndinoti pasi neZANU-PF, pasi naMunangagwa, pasi neeverything chinoincluda ZANU-PF mukati, pasi nevarakashi, pasi nemacartels ese. Thank you very much, Mr.